Ini dambudziko rangu ndainetsana naHabi kubva last year achiti ndiende kuZimbabwe. Ndikati kwete, ndikaenda. Zvaizvezvi tisati tapedza kuvaka zvinozodii? Akaramba achinetsana neni kusvika ndazosunga mukwende kuenda kumba ndikanowakisa boyska ine 2 rooms. Ndokuvakisa hozi yemapango mekubikira nemari yangu. Vasikana yandaifondokera muvarungu ndichigezeswa matoilets ndisina magloves. Handina kumuudza, ndakati ndoda kumurova nesurprise. Vana mai, ndakatadzeiko ini zvangu ini? Ndaitiwozve ndiri kuita mudzimai wemusha nekuti ndaida murume wangu. Ndakakwira Thursday kubva muZimbabwe, ndatumirwa mari nemurungu wangu kuti ndichidzoka semunhu akabva achinyepa emergency yekurwarirwa nemwana. Kusvika zvangu usiku hwanezuro kuwana mumba makutobikwa namainini. Unoziva haucheme, ndapererwa kana kubvunza ndiri kutadza. Shasha yangobuda nemukadzi ikazodzoka yega kana kutaura haasi. Ndapererwa vasikana, ndotuta here, ndochema ndodzokera kumba, ndomubvunza, ndomuuraya ndonyarara ndongozvisiya here. Please help a sister.